Minister Munu, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kati bota ya Reverend Mukahanana avakakomita suicide 2 days ago. Mushure mekunge message yavo nemudiwa wavo yavaitaura zvinhu zvekudyana nabota yalika ikaenda pamachurch groups. Kuri kunzizvoni muaudio yacho Reverend vakabvunza iye vakati ko zviropa zvandaona pamasokisi ebasa aya atakanga takapfeka tichidyana nabota chii chaitika. Musikana akati aiwa iwewe wagona waita just before or actually just after ndaenda kumazuva acho iwayo, saka wagona timing yako. Vataura zvakawanda maaudio iwayo vachibva vapraisana nemudiwa wavo kuti zvese zvakanga zvafamba zvakanaka. Bota rakadyiwa rikapera chaizvo mundiro munaika saka ndo nyaya yacho iyoyoyo. Zvabva zvangoenda pamachurch groups vanhu vachibva vangopenga nemufaro vakati aiwaka musakangoti Reverend vakanga vakatiomesera upenyu kunyanya vechidiki vakanga vanzwa nekutsiurwa kunzi musadye bota kana muchinge musati machata. Uyu umwe wacho girlfriend akanga ari one of the youths uyo aiva pakati pevanhu vekutsiurwa kuti vasadyiwe bota, asi ivo mukuru wechechi vobva vaenda ipapo. Alright, saka vakabva vangotora dhiringi yavo ndokutenga red poison yavo ndobva nezvimwe poison kuti concoction yacho ingosimba ndokubva vanomwa zvavo vakabhuka lodge kuEastleigh ndokupinda muya ndokumwa. Vakanyora zvakare tsamba yakaburitswa ichitaura kuti sore hako mudzimai wangu ndawa nekunyara, nyaya iyi yandiremera zvikuru, iwewe usare uchichengeta vana zvakanaka. Is it worth it kuzviuraya uchizviurayira zvinhu zvakadaro? Guys, musakanga moti internet inokangamwa. Vana stana vakatombobata basa iri, vana pokelo, vanani, zvinhu zvinongoitika izvo. Ngochero uri mukuru wesangano South Africa Home Affairs Minister Giga Vachai akatombobata basa rakadai iri. Internet ikanakigwa vanhu vakafara, asi upenyu hunongoenderera mberi, hapana need kuzviuraya uchinge wapinda munyaya yakadai. So saka kumhuri zvakaoma kunyanya the events surrounding the death yemukuru uyu zvinonyadzisa zvikuru, but dei vakangogona havo kungoziva kuti internet inokangamwa, kudzingwa basa kana kudii zvisina basa. Nemo mumachechi umu kana muchinge mangowana kainformation yakadai kuprotecta zita racho rekuti United Methodist dei makazvichengeta mukati pane kuti zvibude zvipedzire zvapa magossip pages eizvozvi zvakadai izvi hazvina kunaka. Kana uchinge wawira mudambudziko rakadai, zviri nani kungobva pamasocial platforms usazive kuti vanhu vari kufungei pamusana pako. Internet inokangamwa. It's not worth kufa uchitiza kunzi kwai wakarara nemusikana. Vangani vari kuzviita nevari panzvimbo dzikuru dziri mudenga vari kungoita zvakadaro.